dzimwe nhau dziri kutenda kuti kwandiri kuti who else is trending today and yesterday. One and the other only person in this trending street is Muratu the realist, Katie mother, Katie family, and Anakushata. Why is the Katie mother spelling and trending? Is it because of these pictures in the blue attires? Why can't you also depict the same thing? So you can say, oh, Vina, yeah, in the yeah, oh, Vina, yeah, in the oh, yeah, oh, no one wants to be, oh, no one wants to be, oh, no one wants to be. Oh, Vina, yeah, in the oh, yeah, oh, Vina, yeah, in the oh, yeah, when I wants to be. Why can't we also celebrate with the other people when they are celebrating their thing in the things of the realms of the blue attires? That's what we can do in the support of whatever they are doing. Why are we being jealousy? We cannot do jealousy when someone spend entire hours preparing a beautiful, awesome, exquisite attire. That blue attire is awesome. I was alone there. She said, no, in mind, I want it rolled like that. That's what I want. Even in my dress, I want it to be like this, so that it can match with the grooms and the groomless. That's what I was doing as well. When they were attiring in my spirit of realm, it was showing me. Why can't we also support? We support. That's what we can do as Bavarians in the side of the alongside Muratu the list. Why is it that there is a commotion on social media? Is it because of the attire? Is it because the people are thinking that they got married in the absentia of all the family members? They only got married, the two of them. So I was like, okay, why are people saying they got married? Did someone say we are getting married today or what? For me, I always saw something like pre-lobola, if I'm not mistaken, or wedding. Showed photos. As it's a pre. So when someone says pre, it means that it hasn't happened. The actual thing that wants to happen, pre-wedding, pre-birthday party, pre-graduation photos. So you can have photos before the graduation. Then you have photos on the graduation. But for the meantime, I think from what I've heard, especially with the live stream as well, she was just depicting that, no. This is the attire. I'm just showing you that, no, when the day arrives, we'll be wearing the blue for the sky, and you will not be invited. So if you are not tagged, just know that you are not the part of nyama donkey panunzi ya. Where will you be going? So this means that we have to go across Mukuvis River and smell the food. What? Are you sure? I told you I will find my way. I don't know how, but there is a way. I will find my way at the stage and say, oh, congratulations. But once you can also tagged, you are not invited. It means you are not part of the realm of the blue attire. You are not part of that exquisite. Nakushata. Tinenge tichiona tiri kumhiri kwasave zvokwadi kumhiri kwamukuvisi tiriko chimwe kuti mabhera emota tikuti apana ngani mabharuma anenge ane mabharuma memwana kakazara kudai kudani kakanyimwa maititi mabharuma acho hatizozivi nekuti kana izvozvo mucharo zvavo hatisi kuzvionzi chii zvinhu zvekupi izvozvo zvavanoita zvokuyekera zvavanenge vakadai vakavharana aya zvavo mapepa emaking kong mathings zvina kushata. We can also represent for the thing chakadzwa ichacho nechocho. Where can we get the blue thing like that? It's a Nigerian thing, so how can I make that one? It's a difficult thing to make. So yeah, that's all I can say for the meantime. But so many people are writing congratulations messages. They are saying, oh my God, you're looking good. But there are also some people who are bringing their comments that brings negativity. I have no idea why, but some people are saying, oh my God, we don't want to see you tearing. Some are even comparing with the past relationships. I have no idea why they are doing that. And some are saying, oh my God, it's just a photo shoot. So just chill down. So now that's the thing I'm saying, okay,
what is wrong with the photo shoot? Everybody in this world do photo shoot. So is it a problem when someone like might do photo shoot? I have no idea. I am also confused. Unless there is someone that skipped me when the electricity disappeared yesterday. It disappeared around 4 p.m. Yesterday. So meaning that we didn't manage to watch Ray Vines in the body Chassis fighting their thing in the boxing of Boxing Day. We didn't manage to do that. Till we slept, we didn't eat yesterday because the electricity had vanished. It came back today around 12 p.m. So now that's the problem. I am saying I have no idea. Maybe there is something that happened between those times from around 5 p.m. to 12 of the day, midday today. So maybe it skipped me. But from what I have seen going around as well, I have seen a screenshot done by my titikata. Kumura, what is happening? And vachidanza kuti no. Iwe my events. My events uchati nye nekuti iwe wakanga wachaira kuuya kuzokutapa makuwa ndofa kwangu. Vakati bindi kuna kusina. Unokuita zvikuonera uchazviona zviri painternet ausahuzvitori. Uchazviona zviri painternet ausahuzvidli. Uchazviona zviri painternet asi hauzviraviri. Uchazviona zviri painternet asi hauzvivisi kuti zvakafamba sei kuti zvinge zvichizoitika panguva iyoyo. Handisi kuti ndoyanga iriyo message behind here asi vati zvakaranzwa vakatora makakisi. Events vaitora makakisi amaekera nekuda kwei. Saka ndofunga mino kwavakomenda kuti vakomenda kupage ino kuti photoshoot what zip muromo. Okay, asina kushata. That's why ndatanga nesuro uko vamwe vakati wedding vamwe vakati chi. Saka ndanga ndichiti I have no idea why it traveled like that on the internet of the realms. Vamwe ndokuti from Nigeria with love. Kuma comments kuti achiraka titenderere tichinzwa kuti vamwe vari kuti chi. Zvikanzi cat father and cat mother beautiful. Happy for my titi, hope this will work out for her. Our beautiful outfit were done by Samsara. Our pre-maro oro was done by Print Zone Multimedia. Pre-maro it means before patombungana kana vanhu. Before patombura kana huku nekuzi ndo ichangekera. Before patoswa huku yacho. Ndofunga nema events aya. Vanenge vari close ndofunga kwavari ndo vachanga vachidamwa pa vachangorwanikwa. Zvikanzi zvakare. Our makeup done by Wasu. Thank you guys for being a part of our love story. Don't give up on what you believe in. Blessed Sunday. The same outfit I am also representing today. The blue one, and there's a blue dress as well. This is the exact one. So Brazilian with young wears on. So it twisted but it was exactly the same. The replica of the attire. Oh my God, cheers to be the ex-friend from who I kicked out of my house and took my car keys. So meaning kuti ndandaresa kwa chirungu zviza ndiso kuti ndizviri. Chirungu chinonetsa singambeti kana kuti took my car keys ndiwo vakatora maki emota ako ndofunga ndozvikuda kutaurwa apa. Zvikanzi kuchapora zvako maijayide. I know zvinorwadza. Wajaira kuuya kuzorya nemakuhwa takakumisa don't worry unoita po. Zvakare manje ndobva isachi screenshot yakanyorwa naMike KJ Crystal Smasher. Photoshoot isu muromo yakavhagwa nemazipiya hedu ndobva zvinokushata kuda vanhu vazonokomenda zvakasaida handisi kuti vandokomenda zvandodaziya nekuda kweizvo nemaphotoshoot ari kunetsa kudai kumastreet uko. Mighty is everything. It's everything you respond to. Some time you learn to ignore. Don't care does this change here. Just ignore him. Ndizvo zvinoita godo achapura zvake kana chinyatsa kuita singi ini. Vadi ikona imaiti kuongerera dzifeli unamatire imba yako mabvi anoshanda. Ignore her. She is not worth it addressing mura. Leave here mura. Vasiye vakadaro varipinga vanezva vanodarowo zvavanoda kwamuri ini James Mombe ndofunga kuti inonzi vasiye vakadaro vanezvavanetsa vasiye vakadaro vando Sisiria binda beri Sisiria Sisiria binda beri vasiye vakadaro vanezva ndofunga ndo song yachoni
ndikurehwa nevanhu ava kwachiti hashtag chirombe zvikanzi heart attack igno ndo yange kasara chiyezi mashampopo champopo champopo zvakushata dai taingokwanisawo kunge tiriko kumhiri kwangu vese chinzi munoi muchitamba muriko its okay musiwo tinenge tichitamba vakangoridza as long ichisvika haya kumhiri kwangu kuvisi tinenge tichitamba tiriko tichisapota vakati vekwamhiri kwangu kuvisi muriko heloko toti tiriko toti champopo tinenge tinagirwa zvino tiriko ikoko nekuti kwanzi if you are not tagged you are not part of the ceremonialists. You are not included in the sanctionists. Zvikanzi akarwadzwa newahapori murega akadero achaziva hake vamwawo zvanzi vatoiteiko ndabva kupedyawo uchii chaitika ndizvandati handizi kuti zvabvepi kuda vakomenda samwe zvakushata ndo zvanga zvakazara izvi varikutendera nemablue outfits mablue outfits anobvisa patanga timasonesa zvedu mumwe nemumwe waituza jira rake rakasimba ini ndaikatora hangu ma2 in 1 ndo andakatora ndati ndoda type iyo yekuti vanhu vandifile kuti yes its heavy out there zvikanzi this time pakuda mabhaketi ekuchengetera musodzi nevamwe avo handizozvi kuti ijelosisiti kana kuti mafacts kana kuti chii asi ndozvakutaura ndokubva waita comparison nevekudhara vaya why are you doing this? Is this a nice thing to do when someone tries to move on? I have no idea. Because if someone loves you, they won't tell you love stories. They make a love story with you. Mighty and Obina making love stories. Obina, yeah, in the yeah, Obina, yeah, in the yeah. When I wanna bust the beat, when I wanna bust the beat. Tozvitenda sinamba 18 zvikanzi ana Voltron huyai kubasa just in case mahaters achikiti anotadza kuzvibata kana mwari vada zvavo zvamurande zvekungomira kupembera kozi mangwana chaiye zvikanzi nevamwe ndokuti vamwe vatanzi mangwana ngochema zvikanzi aiwa for the meantime kana achifara let's support him afarewo mangwana akacho kana vochema support him vachichema zvakare ndo zvekutaura nevanhu izvozvo zvikanzi hatingamiriri izvozvezvo zvanzi it looks like a photoshoot ko hama dziripi vaperekedzi what zvikanzi it is a photoshoot saka muda kuti vaperekedzi nehama dziwire photoshoot yavo vari vaviri vanhu vokona kuita photoshoot here zvikanzi haasi mapepa hairstyle here happy for here why are people like that? Why are people being like that? I have no idea. Zvikanzi it is a photoshoot mumba mazodwa makandla vamwe as long as they are friends, why can't they do it? Vamwe vanoimbira vaiimbira masongo achitorekodwa kwabhutiki himbi kuya zvichitobuda there is no problem in that. Zvikanzi nevamwe zvakare vakachena ende zodwa imba yakanaka. Zvikanzi zvakare vamwe vakatanga kuita zvemanegativity kati no isusu let's keep negativity in our ideologist. Zvikanzi nevamwe yo congratulations that blue is nice dai varamba vese zvokwadi vamwe vakati hauna kaflu kana chikosora but you can't even get a boyfriend apa wanzwa nekuekera nekushamba paInstagram. Why are you being like that? Say stop being tantamounting to other human beings. I don't know why. Zvikanzi hashtag upenyu hutoro zvikanzi levels dzakasiyana zvokwadi ndatonzwira vana mai vangu egera tsitsi ngati handina kushata zvikanzi it ended in the marriage. Congratulations murandakadzi. The way Obina is looking at my titi married within 2 months here of meeting each other. Zvikanzi vamwe saka ndoda munhu wonokuta 2 years achikustada achipedza nguva yako kusiya futi. Zvikanzi you really hate her. Why commenting zviri negativity? I want a guy who's going to marry me within 6 months. Kwete, Jana, I want to go to know you first. Only pedra 2 years down. Find me a guy like Obina. Thank God. Yes, that's the truth. Your 2 years and my 2 years were also wasted, my sister. We are in the same terrain of 16 years being wasted in the entire. I want to get to know you. 6 years down the line, I've got a doctorate in I want to know you. 7 years down the line, I've got a doctorate of I also want to know you. Obina, yeah, in the yeah, Obina, yeah, in the yeah, only when I was the bee. When I wanna get family, zvakubada zvakare kumberi kwamukuvisi tiriko musi wacho ngo changu uchipurudzwa vanhu vachichata tinenge tiriko zvedu kwamukuvisi. We'll be there waiting for the car to pass. Kana zvaikira tongoimisa toti mirai tati mirai
topinda mukati tiri sure kuya kana zvaramba toenda kubhuti toenda because maiti vatati you won't be part of it. Chakubatai zvakare pasikamu zvinotevera.